Kona iwe senzeni. Mama. Urikuita baba? Toilet. Auzivi kuti panogara baba? Handizvizivi. Haugari wakadaro senzeni mai we. Haugari wakadaro pachemba. Unonyatsogara. Simuka. Unogara so apa. Gara. Handiona. Panogarika handiona. Kana wapedza wagara. Kana wapinda mutoilet. Unopinda. Handiti wovhara dhoo. Wazviwa? Kana wavhara dhoo wokiya. Nekuti mumwe munhu anouya wakavhara dhoo. Wokuya wogara apa. Kana wapedza wouya apa. Tendeuka. Ichi. Dzvanya. Woflash. Flash. Kana wapedza wotora iyi inonzi air freshener. Woti handiti kuda unenge waitawo zvimwe zviya wasiya munesmell. Woti ndozvinoitwa mutoilet senzeni. Ungapinda zvowasiya dhoo rakavhurika. Kushamisa wazvibatisisa. Munhu akapinda mutoilet anovhara dhoo okiya. Nekuti mumwe munhu anomweyo endawo apa gaguya. Uri nyatso red lights. Aiwa apa gaguya. Ichi kana usingade kugara unosimudza ichi. Wonyatsogara futi ipapo. Kana usingada wovhara ichi wonyatsogara. Wamawisisa? Kwese kudaro senzeni unoshamisa iwe. Amusoro pachemba shuwa. Unotsemura senzeni. Wanzwisisa? Ndati unoita sei? Handimire akandogara. Ndo handitsiki pamusoro akandogara. Panogarwa apa. Dhoo iri unokiya nekuti unoyamwa munhu wokupindira sezvandaita izvi. Ndichida kusevenzesa toilet. Wanzwisisa senzeni? Kwete zvangu zvokugara wakadai paga. Mai wezvangu senzeni. Next time kugara. Handiti? Kwete kupinda usiya dhoo rakashama. Tanzwana